Pane dzimwe mharidzo dzokuti dzichiparidzwa so unonyatsoona kuti right iyi mharidzo yarohwa iyi kana vhesi yarohwa iyi uri muchechi paipai unozoona kuti iyi kai iri kunanga nedzinza rangu iyi wobva wati iyi kai iri kunanga mukadzi wangu zvataurwa namufundisi izvi kaizvi ndozviri kuitwa namukadzi wangu chaizvo izvi zvataurwa kaizvi nebhaibheri kaizvi ndozviri kuitwa nagogo vangu chaizvo ndozviri kuitwa nasekuru wangu kumusha sekuru wangu muroi sekuru wangu imhandu chai but chinhu chaunofanira kufunga sedunga munhu kana kuziva sedunga munhu ndochokuti bhaibheri rakauya kuzotipa nzira yekuziva zvakanaka nesingadiwi, zvakaipa nezvakanaka, zvinodiwa naShe nezvisingadiwi naShe, zvinode kuchengetedza nezvisina kuchengetedza. Bhaibheri, maprofita, vafundisi, n'anga, madhikoni, mabhishopu, zvese izvi zvinhu zvakauya kuzotidzidzisa nzira dzokufamba nadzo nenzira dzokuziva zvakanaka nezvakaipa. Asi zvinhu zvakauya kuzotirambanisa navakadzi, kuzotipesanisa nababa vedu, kuzotipesanisa navabereki, kuzotibudisa mudzinza redu nekuda kwedzidziso dzinobva muromo mavo. Kune dzidziso, unoziva dzidziso yakafanana nemufananidzo. Unogona kupiwa mufananidzo wekuti mukadzi wako iwewe, tomboti mukadzi wako adanana naSabhuku, iwe wobva watozvitora kuti saka mukadzi wangu waradanana naSabhuku. You a devil is a liar. Sedunga munhu, funga dzimwe dzidziso dzaunosangana nadzo. Dzidziso idzi is coming to destroy your marriage, here, kana your living legend, kana kuti panapa ndiri panzvimbo Machakata, kune vanozwa kuMachakata, nhasi tiri kuita kufamba kwaro.